I can be brutal than Mafira Kurera and Oguna Kutangirau Maxen. Marriage ikatadza kulasta. Don't do that. At least kana waita munhu rafu musiye zvakanaka ngoni kwete zvokuda kuita hondo isusu tisitori varidzi vehondo manje kada kuita hondo neni haumboikwanisa ende hapana zvaunombondita chero uchigara muno mwedzi hapana kana zvaunombondita. You are wrong. Don't hate him more. Dai makatsatsika makanyarara muri kumba kwenyu muri ikoko akasina kupa mari mina I don't know that she told me takamupa mari kuno yekutora mota akati akakupa mari yekutora mota saka kunyeberero andizvo ndikutishamisa ndakuratidza kuti ndakanipa mari papa maidzi anombonipa mari mota ino bana mota mari yekunotora mota mubvunzei kuti akanipa mari yacho hawo because mota inobhadhwa nelink haibhadhwa necash haibhadhwa necard so inobhadhwa nelink amaititi you send vanokutumira link pafone you pay on the link kutumira mari ngoni no kutumirani amaititi muti mufoni nemubvunzo akutumire proof yekuti akatumira mari anombonipa mari ina amaititi ngoni uri kushandisa foni ipi apa pawafona direct ndaida muedha whatsapp anditaura kuti hada kukupa mari ndichizvinzwa kuti chikomufoni amaititi chikomubvunza muti nditumiriwo proof yekuti wapa mari ngoni hawo ndingati proof nokwanda kukupa mari hawo ive muchiva mai vatamese vanongokutambidzana kuti wo mari amaititi proof zvevanhu vangu vachidana amaititi mota iyi vanhu ava vatore cash pagarage papai vanotora unobhadhira palink I can send you the link yachimuone you don't pay cash zvokuti wakapiwa mari paungati ndingafonere ini rose kuti can you give me proof kuti wakapiwa mari amaititi I'm telling you that's why I'm calling you anombonipa mari amaititi I never knew that how you are. Let me tell you, marriage yako yoyoka uchaona zvaunoitira vanhu. I'm telling you, that girl loved you like that. You did her wrong chaiyo paupenyu hwako chaipo chakona. I'm telling you, you will not know peace ngoni. Nangwana mashoko nerwa zvekudaro zvekutodaro zvangu. Handina mashoko nerwa. All I can say tichaona kwazvinosvika. This is how you treat people. When people they treat you right, Rose was there for you ngoni. Imagine a woman. I don't need to hear that. You were taking care of her. You were in a fucking house. That was not your house. So what were you doing in my cousin's house then? What were you doing? What were you doing there? unotora zvemba yako kuti sai ndakambobvira ndakaona imba yako here ndakakonyera kwaro makore sai achingonzi ngonadzoka when you knew you wanted to revenge zvako uchiplaya so it wasn't even about revenge I'm not that kind of person sorry if no you are that kind of person ngoni but mwarave neuko tingakufoseredze marriage wakaona zvakakodzera iye wekuchata naye Rose wakamushandisa you owe her. And the least you can respect her and apologize. Zako naro dzauda kuita pamafacebook uchitumira zviro amaititi anditomboenda pafacebook ndichita izvo zvamaititi and it's not even me amaititi why would I want to tell you hold your woman umozojanzi namaititi hold your horses because I will embarrass you. Isusu we are good at that manje akaswera arara nebhutsu because tiri kumuziya so tell her kuti shamarika takaroorana leave ana Mai Titi and ana Rose out of this whole thing. Takaroorana not kusika ushotesana Mai Titi. Otherwise imba yaigarike zvekutodaro ndikutoholda mahouses angu even keti chaina kamuholda. Otherwise you will not like what you hear. So I respect my cousin by keeping quiet and tell your woman here kuti please stop posting about this Rose thing. Yekuti Rose angari hure ndiye angashori side chick. Rose didn't know your woman. She didn't even know she exists like that. Because I don't think my cousin would tolerate kuti pane mwe mukadzi. So I'm saying treat cousin yangu ngehure. Tanze yeye ndiye angatori small house. That's so fine because she's quite no. Iwo chingoti kuti wakaita madhira ako wakawana jackpot yako. Pamwe she's better now because Rose wakamusiya ari bankrupt. Achandobasa, achisina mari, achidhakwa, atotonge mnanopenga. You finished her off. Because if you were a good influence to my cousin, she wouldn't be the person she is now.
So tinototenda Mwari wakamusiya zvako, she'll get better. No, but I might Titi, like sorry, I might Titi, and you know, like I said to you, I'll always hold peace with you, and I respect you, you know, and that's why I even ring you, you know. Sorry. No, even if you don't respect me, when I don't give a shit. It's not like I did anything from your respect. It's not like You that. disrespected us already. The time that I thought kuti Rose hawana munhu ndichitomuda, and you were very, you know, the way yekuti ndakakwisa pamoshka pakukuudzira munhu wangu kuti tsvagirwa ngoni basa, I have a life. That's how I cared, so that you guys can have a life. Because I was saying kuti mese muri two, you are just going a meno. Mungaswere makarara vanhu muchimuka muchiraramba musina kana magetsi, iwe uri busy kuronga marriage. These women ngoni, listen, let me tell you, she will get fed up. This business of moving in with women, no matter how good you are in bed or you fuck so well, she will eventually get fed up and she will leave you. Find a job. Get yourself a job. Chaiko is a man. And men up, because this won't last. I'm telling you, a woman eventually gets fed up. And I shall know my weaknesses are. And doesn't matter to mchato one, but we are here one. Are we together? That's how it is. So don't you think you've made it straight? No, not at all. Is the goat. No. There's no goating about No, I'm not at all. Better kuzikana nezvinhu zvakanaka mulife than kuzikana. Sure munhu wataitoti Ngoni is a good man, at least anobika, he's a lovely man. Can you imagine those kids? But you want my picture when you were with them just a day before. Did you even think you could not feel a safe? You don't care about anybody's feelings. Move on. Muso uchingochata zvakumafira kuti iwe one mission because mafira kureva inopiwa latest gist. Mukadzi wako atora mapicture akameka sure kuti amaisa kuna pamera tamira kuti tibuditse tishotese. Mutaure kuti ngaakwane. Akwani adzikame. Otherwise, inini ndikatanga malive angu chaive live yakutodanzi ndakaita live ati. There was nothing special about. I just said in passing kuti ngoni ende zvakutoda unambotengerwa. I was there when Rose bought a shirt. But I thought ngona hana chekupfeka. Ndaivepo saka ndinganyepera. Ndatomtransfera mari ndakagara ndiri mota baba Mai Titi. Mukamubvunza ndinganokudzai. She didn't tell me that. She just said instead of bvunzai munhu anagara naye mota anokudzai Mai Titi. Kuti ndakatotumira mari ndokuti ndakuisa 200 pounds pakadhi. Ndichori pafoni mubvunzei. So aitoshandisa kadhi rangu inini. You are wasting God. And I did not expect that from you. Taiti KC, you are waste because I never saw it coming. And then you took us and you pained me. And the weapons of Muruku next month. My story which is there. Do you know what my parents said? My parents said, I took up on my Facebook. Did you see the post? And I'm not going to you see what you're putting my parents through? Or Rose's parents? Do you know my parents are Rose? Because you go Oh, I know it's nothing to do with that. I'm sorry. Just to tell your wife I'm going. Because when I'm call her out by name, I think you know maybe. Don't need anybody to tell you. Could you get my life in Dorigona? Dorigona, zvokuti unotadza kana kuraramba menyu mukatadza kana kukwira nakutadza kuti family time ndatanga life zangu. Don't get me where I don't want to go. Just to keep quiet. Wakawina. That's that. There's no need for you to muskero mchindo mafira kureva or explaining or what. You want to talk, call Rose and finish off whatever that you want. Because you're going to explain how to do you think people will still take you ningirikini kuti uri munhu kwai? Chero choda utsanangura pochi. Why garamba me munhu obuda 2 days wakocha. 2 days.
kunzi Rosina ngona hapo aenda kunotora mota. She didn't even know where you are. Mota yebhadhwa malink, like I said, Mai Titi. Mota isikabhadhwa anything else. Link yacho iende akatori naro. Kungobuda ngoni. Musakana mbotukana kungobuda kutoti munhu ndakwenda. Kutoti munhu I love you. Otonochata. Wakapenga shamwari ndikunyebera. Wakanyanya. No, wakapenga ngoni. Ara kukomborestere nezvozvo zvakaita. Ndimbokunyebera ende. I don't know how my cousin is going to get over it. Wakanyatosiya wanyatsomupedzisa. Rose angatende kubasa muchingoswera and I knew something is wrong. Muchiswera makavharirana akubasa hapana mari ukamusiyasana kana sending one. And the rumor said you were paid. If that woman paid you for muchacho, at least can you give my cousin something just to appreciate her, all right? Kana 1,000 kana kuti wakabhadharwa muchacho. Mai Titi vanhu vanongotara zvinhu but ndisandikutaura kuti I don't even know what to say. Inini I've never zvezvitaura zvinhu I don't even know where that is coming from. So chokwadi pamberi pamwari. Because if you have money, and I don't bloody care kuti makapana na makatengana. At least can you give Ro ngone zvasitombo kana kumba kwake. After on the street kid arongofamba vanhu vachingomtora. That's how bad it is. Because she's got no cent, no kobo makamudraina mari. Let me see what I can do. Yeah, the least you can do yo mukadzi wako wacho ari kupa mari. Can you respect? Apana munhu ari kundipa mari Mai Titi. Apana munhu ari kundipa mari Mai Titi. That's the God honest truth. Apana. Saka mukadzi uyu wakanga wamuona nguva inaingo chimbondudzo zvisina hasha mukadzi wangomuona upi mukadzi wangomuona nguva iyi. You were already dating. No, muziva through high school when it was him. So were you guys dating patime yawangoona Rose? No. We knew each other, but from back then we used to we used to talk like, from even Rose. I don't know the numbers. I don't phone. So how did you just end up going to where ngoni munhu wausiri kudanana naye waimuona nguva iyi munhu aigara pamba? How did you just take that thing? What happened to you ngoni? How could you just take a decision like that? Why? Why the desperation of wanting kuchata? You were staying with Rose. Can I tell you why no Rose? I want to understand because we left all of us in shock. We don't even know. How do you just make a decision like that? Kuchata. It's a commitment. Ungo chata ne munhu wauri kutaura naye pafoni. No. Were you seeing her? I just want to know ngoni. I've just never at least chimondudzowo because I know this Rose yangu andizo. This what Rose can't take it, but in I can take it. Wango chidana nemukadzi. Reckon out. Yeah. For how long? Dating from back home anyway. Saka even pesa pauna Rose waitotaura naye zvako. So why were you freaking out the way you were freaking out? Uchichema. I love Rose, uchipupenga, uchibvarira majakezi anakese. When you so know you yourself, you are just doing the same. Because kana vanhu mese muri mahule, hapana need yekurwa. The way you were acting crazy, ukataka kuti Rose zikama. I want to marry her, I want to cheat. When you know you don't even want to marry her. Kungoda kuti yasa hure kuti hure kwese every corner. You're hitting this one, you're hitting that one. Kuomera ngoni nangu handina mashoko nekutaura chokwadi shangu. I was pained. Naida kukuedha pa WhatsApp call apa zvino uri kufona direct so that ndinzwe nyaya yemota because nyaya yemota iyoyo ndakatoitsamira because Rose didn't have money unopika motikari tikamupa mari. Mota like I said Mamuli, it's Rose Alam of the Ramban Pamari. That's the God honest to all my kids' life. Alam of the Ramban Pamari. No chokwadi pamberi pamwari chapchapa sitomonyebera. Ngonika ameno Shaz. It's your life, you're an adult Shaz. All the best in your marriage. Kuti chataure hedu ana Mai Titi takatambwa tell not. Hatina chekuchataura tata kutogadzirawo maAfrican attire at least zvabodawo tisati takwedza mari dzedu. Kuzorora, yes, you knew, and you know Rose is the last person you would want to do that to.
I know my cousin. You know what she's different. She's different from me. She's different from everyone. Even whatever she did like KC, it was your fault. I think this guy. So why did you come back? If you knew, could you want to move on? Eh? Odzoka, ukatodzokera kufikisa kuti ahura. Sadaro ngoni. Tara chokwadi wakatirwadzisa. Even amai vake, even my sisters vake. You owe them an apology. You just and it's what you can do. And the Rose here, you are responsible for her. She was taking care of you. Whether you will say, yeah. You know that. She was taking care of you. She can't be broke. You want a life. You don't go to work. How do you take care of these women? Let's be honest. You don't go to work and they know what time you don't have money. I've always looked after myself my way through. Mai Titi. But she was there for you, yes? Wasn't she there for you? But okay, wasn't she there for you this woman? No, we're there for each other, Mai Titi. Kuti kana muchikana chikafu ndinotenga magesi akapera ndinoita zvinhu zvese izvozvo kana vana vakanzwana uniform ndainotenga wani saizvonichengeta baba Mai Titi. But wakamhanya zvako wangu inini ndombonzi nevanhu ndinomhanya but that move you made wangu kaoma zvanga that move I mean you know better. I'm sorry man. Dzakatenderana nazvo yeti iko vaiti Rose muroora handiti vakatozviapruvha vakati vaudhani uko vari kuti kune kazini yangu muroora uko muri kuronga mumwe muchati zvamunoita zvekurwadzisa nemumwe munhu akafa unofila sei? You don't even know what she's going through. As much as she's trying to be strong, zvese zvakuita zvemalife, that's not Rose. She's stressed. Atopinda west, I don't even know kuti kubasa ndiwo unoziva ndiwaivata naye. Basa akangomira, maingovata mese tuzoti kubasa akamirirei. Ndiwo ngatutiudze kuti kubasa kwake akamirirei. Bose hatizivi. Akaregerewo nebasa Rose. Asikuona seziva kuti kubasa kwake kuti kwamira sei. Ngoni. Tisiyane nazvo iswa mungazoti tiri bhita zvedu, but that's not how you do it wangu. Pafeya chaipo unozva kuti ndakatombokupa benefit kureva kusvika I cared. Kusvika paextend yoti ngoni itaenda ubasa uchidairira uchiziva zvako kuti that's not even part of your plan. Uchiti westira nguva Gilbert achifonera kuvarungwa uchiziva zvako kuti ndiri kuenda. And that's wasting people's time. But I meant it like I said. My apologies, I meant it. Sorry. And for me to and for you and for me to call you guys and for me to call you guys, it means that I had to gather my courage together to even give you a call. And no, you called me because without your life, you are because in Autombo, the control that is you should thank God with the Autombo Tower as one. Because passing in the because someone mentioned your name along the line that in the Makawacha come chat. Remember, you cousin posted about how we getting married. The name was the first to comment that I'm the best girl. So people are busy batting me with the Skazodin. In India, which you come and you put in Dindimunyana, your way, Pesabandinenda, Munaro, another was say, Shamana made it. You move in my board and go machine. What does that?
zvekuzivaja izvozvo saka nhamboriita life yokuti ndikuwande kuadresewa ndasingatombondi bhos ndakatanga kukuadresa chaiko you know how I do it ngoni you don't need anybody to tell you I think you know me better ndakataura in passing ndikati vari kuti ngoni ava mutisiyi ndofunga handinambotaura zvakawanda did I say much handina kana ungokaitero ndikati ngoni totongotenda mwari varume vanonetsa. And it's not like I said bad things about you. I mentioned the good things you used to do, cooking for us and whatnot. And at least he was a good man. He was there for us. I remember the first day I came to the UK, when he cooked, he did everything. Which means at least you're a good man in a way. Saka pana chaungambokombereni here kuti kwanza Mai Titi vakazonditaura ndakatotaurawo ugudu wako ndikati mukadzi wainaye she's lucky because ngoni can cook saka ndakakutuka nobody makanituka mete nambokutuka and ndakatotaura good things zekuti ndiri mumwe ndogona ngokutinta black but ndakataura the good things but and also Rose was there for God because the day she bought a shirt for you and my pants I was there but ndatosanza kadhi rangu inina metete that now you are telling me now I know but achitondita Mai Titi ndine 50 pounds yandoda kuapa ndatotora 50 pounds pamo amenda akakupa here 50 pounds yacho kana mune 50 pounds yangu mukadzi angakashaisa akazotora maona I'm sorry Mai Titi sorry aiwa sora ina basa zvayo ati me I'll never forgive you zvangu I don't want to lie and I don't even want your sorry. It's not changing. Is it changing my cousin's feelings? No. It's not changing anything, love. It's not changing anything, my love. Zvakatoitika. Ndo upenyu ndo zvawakatizongoni as long as you are happy. I just hope you are happy with that woman. You know? But just to tell her kuti aregedze zvake zvauda kuita andifunga kuti anomboita zvinhu zvakadaro Mai Titi haufunge because saka zvakabuda sei kumafira kureva mapicha enyamshato akatamikira kumafira andifunga vanhu vakangoba nemastatus pake paprofile pake andifunga kuti chiupost up there hakuna mune mafira kuri vaendendwa nemunhu arikuda hondo kuti do this so that when you do this vazvione and I was shocked wakaoma ngoni zvako saka apa where you staying now Southampton. Does she have kids? Yeah. Huh? No. Okay. All that thing going to broke, man. But when you get money, try and send my card. That's what matters. Just that yeah. You don't need to explain anything. What you listen, do something with tenga kana chingwa, tenga magets. Just that. All right, that's it. Because that's what you did. That was wrong. That's it what matters. That was wrong. In the poker Buddha Pacho. Angasina kana idea kuti ndo zvauromwedza. Angasina kana idea ngoni kutoti ngoni ari kudzoka chiiti totaura. Nah, what I tell you?